naimi munoti munoda kumisa amendment number 3 makatadza kumisa dhaki monzo rakangotora MDC yose chavangu akabva kubhuruwai kwaitengesa mvura ane chingoro chake chepepsi cheblue achita $4 akaya kuharara akatotora triple C yose. Nhasi moti moda kumisa amendment number 3 mutikwanire kana mukaona nguva mukwane imimi makatadza kumisa chavangu mukatadza kumisa dhaki mozomisa amendment number 3 imwe pana imi chaneyo ndoida mani kulendi man kulendi right muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare pari kupisa apa pari hot iko zvinezvi unozati kungoswera kungoregedzera ma breaking news ezvinhu zvinenge zviripo paground tongoonesana right. Pane nyaya dziri kupisa panapa inini ndangotangira pane nyaya yemukomana uyo Zivu uyo mukomana wepamasvingo apo achivhura hombe achitaura zvinhu zvaari kutaura handiti but that is not the only reason I'm here. Gatingopinda munyaya panapa pane nyaya iri kutendera mastreets pari kunzi is it true that Nelson Chamisa is threatening his leadership team that if they support Jameson Timber or Tendai Bit groups to defend the constitution, he will disown them. Ndo shoko riri kubuda nekuna Lin Stasia kuna vanhu vanotofana vanotera na Lin apa munotoziziva nyaya yacho iri papapa and aribva ataura kuti I hope these are lies. He can't say that at this 11th hour. We need all hands on desk. Very way. Guys, Musadaro, we won't survive a dynasty. Why? Right. The one thing that I want you guys to know is my fights are critical. Akakurisa. Aisingori fight vanhu yekuti vari kungorowana vari tu kana kuita sei. Remember pari kuryiwa ne system, the whole system iripo. And Chamisa is just an ordinary citizen like everyone else. Aripo warungozamo kuita zvinhu zvake kuti zvinhu zvingofamba wati so zvaringuru an ordinary citizen haisi dhiri sterekere kuti munhu angabva atosvika pakutoti iwe ukangoda kungodosapota Timber kuti hatichatokude munhu kirikini medu timu medu ndobva ndatokudzinga muchikwata changu iwe ukangoda kunotaura naningi hatichatoite nezvako wakutosaura uri wega. Saka ngatimboti vese alright vaenda vakati let's support the idea because in what I believe zvinhu zvepolitics it's all about ideas. It's all about supporting ideas. It's not about kuti mimi muruda kungobuilda chikwata chenyu chekuti munenge muchiita dzenze mune muchiita moti ka group kedu aka inini naningi wangu tozodai so motopedza it's all about tikumbobuilda ma ideas tosimbisa idea kuti iende kumberi. Even ma opposition ndo mabuild anoitwa panguva dzakaita seidzi inini zvangu I would advise vanhu vese kuti vakwanise kuunderstand this simple thing. Politics is alright. I wanted to say something but I didn't just sound that way. But I don't know to do some word repeat because I didn't look so wrong at the end of the day when I something. Alright. Politics is guys zvabunozona dziri dzakadai so idzi zvakafana kuti Chamisa kurwara nemukadzi wake mumba make iso atipindire iso atisisina basa panguva tine basa rekuti tiswere tichiti chikwata chaningi chazodai so zvimafactional fights zvese hatichasina basa nazvo. Tiri kurwa nechinhu one mautoti hatidi kushifta attention yedu tobva tanzi ngatimbonetsana naTimber timbonetsana naBiti timafight tiri mubedroom iye Chamisa chaya akava panapa achidzara unetsa nemukadzi wake atitipindire basi tongoti pamwe anyi mwabota pamwe adi we don't care. Why? Because tiri kuziva zvinhu zvatikuda tiri kusupporta ma-ideas. For example iye akatora over 2 years ari pasabbatical but woneka already even now adzoka but look where we are zvinhu zvingori pazvanga zvingori hapana chiri kumbofamba chiri kuoneka chikunzi chikufamba chacho adzoka futi already but azodipa after kudzoka kwacho chii chazokwanisa kuachievhiwa
pakudzoka kwacho. Saka nyaya yetumafactional fights akumanaka ngatingoudzana fair, atipindire tunyaya toto. Biti akatouya neidea yake kana achikumbirawo support kuvanhu, munhu wese every Zimbabwean ngatingodzidza kusupporta every Zimbabwean auya neidea ine musoro akatoti guys let's stop this thing chiri kuitwa ipi chino, because one thing chendakanotisa pazvinhu izvi ndechekuti Biti anamboya achikumbira kuti vanhu ndipe mavhotsi, Timba anamboya achitika kumana ndikumbira mavhotsi. Apa pari kungodiwa munhu anongonobloka anonoforsa chinhu ichi kuti chimire, because chiri kuya by force. Kana chikanzi alright makati mimi magroups yo angamire musama support magroups yo zvakanobudirira. What's next? What are you trying to do now? What zvinoenda zvinobudirira zvosvika kumana avo tosvika votoamenda votosvika ku 20 something 2050 vachitoenda vakadaro, muchaita sei alright? Because imi muchasvika pakutobuda mukuto expire day by day relevance zvinoita politics ika inechi vanhu vanenge vachikuona vachikustudy vachididi mbijana vachita vachiora moyo vachidai vopedzera pasina kana one munhu achiri interested nekunzwa nyaya dzemapolitics. Pane dzimwe politics turi childish tokuti munoudzana kuti ningi ari kuda kustopa, because isusu our main chatotati izvezvi titoti dakumbokudza chitotati izvezvo utonzi ukanzwa kuti chamisa what do you think chichinoya musoro mako first unotanga kufunga kuti okay that guy ari kuda kustopa this regime, that guy ari kuda kuya kunomisa vanhu ava. Ndando zvonotanga kupinda musoro kuti watakavhotera kuti auine iye aite president, ndando zvonotanga kufunga. Saka iwe unotaura kuti izvezvo takanzwa kuti hazvina kuzofamba mushe pakuda kusumukawo mamwe ma-key players anosumuka achitaura kuti let's stop icho neicho chinomisika sei, hatinokwanisa kuchimisa so makutanga kuti hatidi vanhu vanosapota izvozvo. Hapana ambonzi tipe vanhu vako vandivhotere, tipe vanhu vaite sei, ma-ideas evanhu kuma-camps kwavo. There is no need to fight pane zvinhu zvisina nebasa rese. Kana pashinge pane need to fight, they should come forward vo explain na maZimbabweans kuti ningi musamusapota idea yake because of 1 2 3 4 5 things. Simple, vanhu vonzwisisa, vanhu vanoteerera, votoona kuti zvechokwadi zviri kuningina. Pande kungonzi musaende ikoko, vanhu vari kuteera even nemagroups ake, musateere magroups ake. Ma-reasons ndeapi ari kuita kuti muzvisanzwaro? Ndo zvinhu zvinotemesa vanhu musoro. Vanhu vanopedzera because hatidi vanhu vanongoudzwa zvinhu tobva tanzi i-ambiguity, hatisi kukuudzai kuti why musiri kuda musingafanira kumuteerera. Vanhu havaneta nenyaya idzodzo because ambiguity yacho iri kuramba ichingoroyera vanhu musaga. Paikambonzi Sadhaki paya kana muchikurangarira Sadhaki iri kuuya ikauya ikaroyera vanhu musaga Sadhaki yacho. Vanhu makatozida nhasi makatotadzonzwisa kuti pa 2023 chakanyatsoitika chipepe. But inini I was the first person kukuudzai kuti Sadhaki aina kana zvechaya ichistopa. Sadhaki iri kutosvika ichitonogadza iye wacho idi kuti ange ari chairman wayo. Vamwe vakati unopenga, unotaurisa, unongorotomoka zvakanaka. Ndakarotomoka asi zvakashanda, zvakaitika. Kurotomoka iko kwakabatsira. But vanhu vacho manga muri number 1 muchiudza vanhu kuti Sadhaki iri kuuya chinoloncha ichita re-election. Muri kupi? Where are you? Dzokai kamutiudze kuti Sadhaki yacho ichaita sei. Dzokai kamutiudze kuti Sadhaki yacho ikazoidedzera imwe election muZimbabwe here. This is the same thing. Hatidi kuswera tichitendererana hama dzangu. Vakomana ava vachatoamenda constitution. Makaramba muchitorwa zvemukuita zvemahumbwe zvekuti Timba ari kudaita seiko, Timba ngamiswe. What for? Uyu ari kuda kuti seiko ngamiswe. Why? Biti kuti asei kwacho muchistopa vanhu vese. Munhu atraya kusumuka nekazvibhagera kake karoda kukandira nawo. Let them fight. Ndozvichidiwa because chinhu chari kudurwisana nacho itori system yakakurisa. Siyai varovane. Handiti kuti kuda kuti vanhu musanigirine because the same thing chiri kundivhiringidza brain. Kana iwe kutaura kuti zvoni ana Timba nana Biti vasiye vakadaro musajoine mazvimagroups zvavo zvibada imomo. Ruling party yacho iri kurwiswa yacho iri kutaurawo the same thing kuti vanhu ine iri kutota ichitomanikidza kuti tokurova kutoita sei iwewe. Team system yacho iri kurova vanhu. Hamusi kunzwa vanhu vari kutorwa nemanigiriki nememe. Hamusi kunzwa vanhu vanonzi vatorwa nemuC10 atorwa nemachinchi arohwa azonotwa sei. Hobo list vanhu imobva mauya nerweseri motanga kuudza die hard supporters kuti zvimaningini zvezvimusaiti kana otherwise monzi leadership yacho iri kuningina musati follow izvozvo I will disown you. Chero akakudisowna kana kusakudisowna zvichabatsire chii because haasisati president of this country. Chiri kutofightirwa unity. Mavhotsi haabve kudenga kuna Mwari. Zvino munoramba muchitaurirana zviya zvekuti mavhotsi achabva kudenga munenge muchidimburana mbijana gore by gore. Vanhu vanotanga kusumuka vachizokura musoro. Takaona zvakawanda munyika dzakawanda kuchizotosumuka vamwe vanhuka. Vanhu vaitofungidzira kuti vanhu vavanga vanavo vachita manigiriki ndo vachakwanisa kubudisa kuti nyika iende paningini, but zvakatochinja. So to me it doesn't make sense. Ukasvika kudisownwa zvine basa reyo right. Chero ukaramba uriko muri kuofa chii uri ikoko kwacho zviri kubatsirei?
ndoso uri kuona kuti vamwe every day I used to blame people. Unonzwa kuti ndingadzokera kuzanu uyu aidai so. Why? Because imi mukutanga zvacho hazvisiri serious. I will disown them. Inini hangu I'm 100% against this. Kana Chamisa atozvitaura izvozvo guys ari wrong. Ngatiudzane chokwadi apade kuti tusvike tinyeberana. Nyaya iripo panapa tikuti ziso pamuroyi hatisuda tumafight tusina basa rese. Kana pachitwa mafight ngatitorei kuti omanaka tikufaitana nechinhu icho. Kuti tumobuswe mumbotadwa mboti biti kuti atipindire nyaya dzaona nabi. Ngavapedzerane vega. Zimbabwe dzidzisai vanhu vama lessons. Ukada urwa na biti pedzerana na biti wako wega. Ukada urwa na timba umburudzana nemega. Ndamudzwa mwa chitanzi timba ndewa shabangu wakata zvakazodai timba ngari mundigiri shabangu imu kuti chikwemi. These guys vese vanga vari under Chamisa ndobva angoti handichada kuleader political party because yatorwa na Chabangu. Ndo reason yakaitika ende ndozvo zvakanyatsoitika chaizvo. Handichada kuleader this party because yaita se yatwa take over na Chabangu. Handiti but anakwanisa kugara pasi kana timu rake because ona vanhu vese vanenge vakavhoterwa vane ma political careers. Iye yake political career iri successful iri ari on top kudhara. Ma MPs vacho vechirodai vakada kuti withdraw. Vazhinji vacho vaigonongopera futi zvakangodhakwa zvakadaro. Titori nawo vatoziva isusu vakatodzingwa vakatoningina naye vakatoenda naye vakatongonodzikira vakati tono tikakubvunzai mazita ema MP mamwe acho amuchatoziva mangoti ndiani kuye akadhakwa. Now we are busy blaming those guys kuti wakabudire chi wakabuda imomo uchibudire chi muparliament macho. Tinoona vanhu vari kublame izvozvo because takutora kuti dai ndingangari muparliament aikwanisa kustopa chinhu like inini ndakataura ndikati at first pakabviswa biti pakabhaizika because ana biti ndo vanhu vaitoya nemamwe manhu nangari serious muparliament meme. That was serious business. Andokuzvona saka tinochidoa kuti serious business iyo irambe ngori serious business. Dai zvakaramba zvakadzokera zvakadaro kana biti dzokera urambo chinorovera marovero waita chimuliswa chairwa chiruko zvekunongedzerana mazita totasa isi totasa performance iri kuitwa nemunhu. Vamwe vanozoti ari kupretenda mhen handizivi kuti munhu apretend tokadaita sei. Ndo nyaya dzatiri kuonesana idzodzo. Saka nyaya yaChamisa nekuzonetsa nemafelo nigirikini hatisi kuda kutunzwa tuma unnecessary fights. Hatiunze hufu mudzimba dzedu tuma fights utkoto. Tinoda mafights anounza hufu anounza mabasa mafights anoita kuti tive nyika yedu ive a better place wakomana. Mukunzwisisa izvozvo vanhu vakawanda vari jobless. Zvinhu zvakaoma izvozvo zvinhu zviri kutodai so tikutonetsana nezvinhu zvakawandisa zviri kuitika vanhu zviri kuchema vanhu munyika yemedu peme. Handiti toswera tichizongonzi toda kutoedha pamusoro petuma problems totobva tati toda kuedha kuti ana timba nanani mamwe ma problems. We don't listen to that. No mafights avo taramba ngavarwe vega. Isusu tiri kuti ziso pamuroyi tiri kuziva pane problem iripo ndeyekuti tiri kuchema kuti constitution ngaisa amendwe ndo pane nyaya dzedu ipapo. Kana vasingakwanise kubatsira maZimbabweans kuti vakwanise kuachieve that vanokwanisa regai vauye vabatsire but without wasting much of your time muri Zimbabweans ndingoshandisa mukana. Vanhu vese vari muSouth Africa muno vanoda kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa ma-FNB business accounts vasina ma-work permits kana kuti ma-study permits. Mazuva ano zvaizi pane company inonzi Education Research iyo inotungamirirwa naMukoma Owen. Ndiri kuti Education Research iyi kai iri kubatsira maZimbabweans ese vari kuda kuregister macompany nekuvhurirwa ma-FNB business account vasina ma-work permit kana ma-study permit muno muSouth Africa. Chero vari kunze kweSouth Africa make sure kuti ione entry stamp passport pako zvinhu zvakutokufambira. Education Research is the way to go. No work permit no problem. Education Research is the solution. Mukoma Owen ishasha vanokubatsirai uri kwauri ikoko vanokuitira. Iwe waumbotravel utambise mari bhazi uchienda unotsvaga kwavari kumaoffices kwavo. Phone number idzodzo ndo office yaunenge watopinda saka gara wavabata utaure navo vakubatsire. Unozodei mangwana.